Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama. Timu yangu ndipo mukija si ikatoka zvakare zviri kupisa na skimbo yao zviri kupisa katope timu yangu. Pasata pina pane zviri kupisa vanasi timu yangu baya button subscribe so that amsari pane zvese zvichitika zviri kupisa paSokoto TV na skimbo anditi. Chinopina munyede nasi tani nyaya kupisa iri kupisa masitisi pachakamboitaura takadzitsinge chinopenga paSokoto TV. Inyaya yemukomana Lukko na manager wake Miss Titi avazosvika pakunetsana iye Lukko achizosvika pakuzoburiswa pama Miss Titi. Zvizonyaya tichakefa kwachakachangira mushure nokuti kuudza ipepe kuti yangu arugara yesho chimwe zviri kudanana but visinei vazosvika pakuzonetsana mushure menge Lukko agonziya akukura musoro but visinei tina interview yamanager wakashitaura kuti iye Lukko achiuya chayanga asina kana Nduwe ndakatanga kutomutengera manduwe zvinhu zvakamuomera but visinei handazokwana zvekutaura panyaya iyi chimbonzwai manager wakashitaura chambokupai part 1 chachizokupai part manager na artist wafuna kuita contract zvizvo ndakati inini since ndisina chandiri kuoffer mwana uyu maybe ndopanda kaita mistake kuti since ndisina chandinomupa chekuti pekugara pakanaka semamwe artist mota yekufamba naye yakanaka I have nothing to offer like zviri material rikanditenge ndamuratidza kuti I can take you there ndokwanisa kukuisa pane another level by kushandisa pfungwa dzangu ndichiendesa talking to the right people going to the right studios achirekodha basa akatanga aona zvishoti masister vanokwanisa kundipushira maworks angu then we talk of a contract ndomaondana ndakaita ndomafundana ndakazviita so I didn't bother him about that zvoti takatogara tichitoita basa tichienda kumashows tichiita sei nditaura ndoitaura navo vachibatsira nemota saka hanzi ngatiti gaga kukuitira data saka imimi nyaya yenyu nauyu yakazotangira papi pakati pamakatanga kuita problem na Lukko yakatangira papi panakatanga kunotisa problem nemukomana ndepekuti ndine mashama dzavo dzinotaura nadzo dzekusouth so vaisimbonditumira tuma data nditi so ini ndakazoti one time ndati guys zvinhu zvakandomira chimbondikavha iwo chichichi mukomana daulo maboxa mukomana adawo tuntunu data plus ainetsawo wachiti mablas ndipewo data ndakatinisira kuti musendere inini mari ka aitondsendera 40 years ndakatinisira kuti mutumire kwandiri senderewo mukomana amboenda achinokolektawo ega mari yake kumukuru kuyakwe afinde kuti is the celebrity panapa ndiye artistica zveshuva vakaita saizvozvo patumiro mari yoni panataka kunotisa change pana Lukko yekuti haasi mwana anokwanisa kusacrifice kuti zvinhu zvakaomera masister havana kana sendi mumba reka ndimupo atenge gas tibike sadza titi rather you would go buy data otenga kana 15 years rayandika mumba musina gas mumba musina chikafu atenga data iroro otenga mabhisiketi ake chichi odya pane zvadaufunza sandakangamo saka imimi mati aizotenga maboxa kana kuti mapendi maizoziya sekuti hana mapendi kana kuti maboxa mwana uyu paakauya achiyera akapinda pamba yangu akauya nesechero rake aive neshoti rake 1 reblack so nemaline masaidi 1 rakagara naye I think nearly a week vazomuti iwe musindamutengera imwe sheti yewhite so chida kuenda kwaoskip ndikati iwe chinhu chiri mukati umu hausi kwanisa kuchinja here chichi kunetsa masisa handikangoya ndichingodaidai handina kana handina rimwe shoti chekuchinja mukati vakatomutengera 1 kapendi kaboxa so mutown so ndaitozviziva kuti ahana bosi ndaitozviona kuti ahana even hembe paakatoyanga netrauzi rake hembe inogona kuoneka unokasika kuona kuti hembe because anenge achidzokorora ko boxa remukati pendi iriri makazoziya sei kuti ahana pendi because chinhu chinopfekwa mukati hachioneke panze anga astorina aitopfeka this short andikukudza aitapfeka short rake reblack so 1 and you know andikuzati munhu akanyopfeka chinhu yakareba shepesi chakubudisa kaodo so saka mwana regara naye wanaitoona kuti apa pane era apa ainyara zveke kunduza pane kuti apa pane era zvoti mutoona akazomutengera that kaboxa kegrey kako ka ndopakazonditira open up ashonditenda masisi maita basa chicha anondapfidza neshort so chibva vakomana vari kuti anoda mambomutumirawo something akwanisa kutenga tumaboxa take zveshowa yakatumirwa akatotenga tukuma pants twake about 2 here
3 tumaboxes. Alright. Ipapo ndainzwisisa. Ngatichikontinya nenyedu tanga tasira pamuri kuti akazotanga kuchinja paakatanga kumamutsvagira vanhu vanomupawo mari. Ndopa akatanga kuchinja makaona achichinja mumba chii pamaita mukomana uyu achinja kubva paakatanga kupuwa mari. Attitude ndochinje kutanga. Munhu kana aine mari muhomwe nekunge asina mari muhomwe zvinhu zvakasiyana. Munhu kana aine asina mari muhomwe vamwe vanenge vari humble zvakanyanyisa down to earth. But munhu yokampa mari akaisa muhomwe ndopaona ma-true colors emunhu kuti asika munhu akaita mari like nyatsotsanangura true color yake because toda kunyatsonzwisisa kuti chaakatanga kunyatsochinja chamunoti uyuyu abata tumasenzi achinja chii chaakanyatsoita na You would go to see, for example, you'd go buy data at 15 years. Mumba musina chinhu handitika. Ina expect kuti data rari kuti ndire kushandisa ma works. And inini handitorina data ndi manager wake ndinaye handitika. Inini pane ndini data ndo mu hotspot kuti push on next side. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Etsino inau peshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyuskimba nofumura noita